Zvatotanga so. Zvatotanga rwanga rwagarisa. Chisina kunetsana. Hello, mamukasi. Tamuka kumararepi. Hello, ndati mararepi ko musiri padivi pangu. Virirapo njepi. Message maisave. Saka pashaya munhu akwanisa kubatsirai kuti mukwanise kungondundurudza motikari iyoyo musvike kumba. Saka marara muvhiri imomo makaponja. Alright, saka anosvika nguva iyi. Oh, okay. Yala. Ishu. Kurwatokata ndisati ndatomapedza kutaura kana kuti I love you. Kukata ndo zvinoita munhu afirwa nenhingiri nemotikari izvozvo. Yala. Kwa munokata sei phone tisati tapedza kutaura? Mamboti I love you. Pese patopedza kutaura titi I love you. Ukamanyira kukata phone kuita kunge pane zvamuri kumanyira kwakanaka. Ko voice riri padivi penyu riri kutaurira pasi pasi riri kufemera pasi rakanyarara iro nderani voice riri randiri kunzwa iri? Ndiri kunzwa kufemereka kwevoice. Voice risiri renyu. Ndisirewo video toni. Ndati ndisirewo video. Ndiri kukunzwa isai video network iriko. Data riripo rese rakazara. Mabhazi sakakwira. Switch ai video. Tone kuningirikini swededza iPhone iyo yenyu yokuMother City so. Swededza iPhone kuMother City kudai tione. Swededze sai kuwindow rekuMother City uko. Tuone. Tiswededze sai uko kuma nechekumashure kweMother City kwacho kwidza iPhone kudai ndione zvikuseri kweningi. Kwidzisa iPhone baba titi ndoda kuona zviri kuseri uko. Chiri kunetsa pa zvinorwadza ere zvandokubvunza. Isai ngi fambisai ningirikini zvandiri kuita izvi. Ko icho chatimve panenge pakati pemasiti chichi. Zokai inde pakati pemasiti baba. Fambisa iPhone pakati pemasiti muchizuma, zuma iPhone muchizuma kudai. Zuma iPhone, amugone kuzuma phone chiko phone, amugone kushandisa phone. Zuma iPhone zvandokureva muise phone pasi pesiti muzume. Tiningiri na vurai ningirikini dooring remotikari yokusaidi kweingitona muende kuningirikino kubhuti. Matsotse iko kwatochena iko kwandi kwatochena iko. 4 o'clock izo ndodza mukati kune matso. Ndai kubhuti uko ndida kuona kusai kubhuti kuningirikino. Ne. Matsotse. Vurai kubhuti chisaga icho ndechei. Icho chisaga chamuri kudarikira icho ndechei. Chitendererai kuningirikini kubhoneto kuti mutenderere anti clockwise ton. Anti clockwise zvandiri kutaura.
Okay, chidzokera imumotokari to. Saka shamwari yenyu yatiri kusvika nguva ine extra nhingi yacho. Koma hamuchidi kundiudza ndaikasira kusvika. Message ndandisina kuiona. Anyway, ndokuona yamasvika. I love you. Okay. Be safe, and okay, babe. Niko zvitembekeka. At least ndazvionawo kuti vhiri rakaponja.